iwe kana uri fish usingagoni kuchovha bhasikoro saka ndochinja kusvika rini kusvika waona zvaunogona kuchovha saka iwe unotodza kuti inzwaka iwe ndouya ndokutengesera ngoro asi uri muHarare city center muya nemadhongi zvese zvaunoziva kuti vamugabe havabvumidzi kuti uve nazvo mumadhongi mutauni wogara nengoro nemadhongi muHarare muya just because uda kuti maybe mitemo ichazochinja pamwe vamunangagwa achazoti madhongi obvumigwa unovafudzira kupi pane zvimwe zvinoita izvi zvauri kutaura zvinogona kukwira bhazi rikuenda lese zvauri kutaura izvozvo rinoenda kwaMurehwa iwe uchida kuenda lese kuBulawayo unozokuburukira kumberi wakuzongwedza shoti hakuna ruti yekuti kana uchienda kwaMurehwa uchazopedzisira wakuBulawayo unotozodzoka nemuHarare ndosandiudza kuti you are wrong because relationship kana ichikuendesa wrong direction haifi yakachinja ngatingokwira iro bhazi muri kuenda tunda Harare okay hatingoendai Gokwe kwacho but relationship yesaka ine ma-ups and downs aiwa kuenda wrong direction haisi up and down up and down uchienda kuright direction ndoacho anotonzi ma-up and down saka ini ndokupfimba ndichikudza ndichakonza kuBritain ndokutengera Bentley wobva ndakuroora wotisika vala ndina kana ngoro wobva kuti zvichaita zvaramba saka ndoramba munhu netile saka ungogara neni ndakakunyebera nenge zvaramba saka munhu akakonyepa utoramba here fits yes iwe kana alright ukaenda kumba kwenyandi unobika iwo ukaenda musitoro uchida kutenga munyu ndikakutengesera cheve unoita sei unonobika murivo wako necheve just because ndo zvawatenga no I wouldn't no thank you ndozvandiri kukuudza izvo ukauya kushopi uchida shuga these are two different situations kafits real life iwe real life uri kunyengwa nemurume ari kukunyebera kuti ane zvekuti nezvekuti iwe nelisti rako unoda murume ane zvekuti wodiscover kuti ari kunyebera wobva kuti ndakungoshinga nokuti ndo ndiye andivhura zvinonetsa kazvokuti vanhu vanenge vachitsvagira vanhu kuti munhu ane zvinhu zvake ndowati so iwe you think it's wrong kutsvaka munhu ane zvinhu zvake yeah it's wrong shandai mese ine from my point saka ini ndikauya ndine zvinhu zvangu ndichikuda unoda ndiramba unotsvaka unoshanda naye no kana wangouyawo nazvo ndizvozvo not kuti I have to hunt kuti ndotoda munhu ane zvinhu zvake no yes you have to hunt listen guys thank God ndataura it's not greedy kana kuti greediness kutsvaka munhu ane zvaunoda saka unonzwa kuti ini ndichida mukadzi ane magaro ndoda mukadzi ane magaro ndongoinda pauri usina magaro ndozvawaona ndotopedza lifetime yange ndichingotarisa vanhu muchechi vane magaro ndichikotarisa vanhu ini ndakati ndoda munhu ane magaro usatombogara waenda ipapo ka once watopinda wapinda kwete kuti ndopinda munhu akaita magaro ekupfekera ndopinda munhu akaita magaro ekupfekera ndazopinda ndonokura ndona matishu anga akaikwa kumagaro ndogara imomo nokuti zvadoita takutadza une point yako mudhara but in real life you know ndizvo zvandiri kureva ndikati iwewe kana uchida murume ane form 4 munhu akakupa certificate yenhema yeform 4 ukapinda murudo naye he has to make an effort kuti iyo yenhema ichinje ite yesure or else leave him ndikutaudzwa maybe kusazivawo kwangu kusazivawo kwako yes kana iri fish hainide bhasikoro muupenyu hwayo waitsotsa fish ukaitengesera bhasikoro kana fish yo yakangwara inokudza shamari wanitengesera bhasikoro I don't need a passport compromise aka ukadaro zvecho pedza 15 up to 40 okay. So iwo unoda murume asingagware handi asina chirwere indokunyebera kuti handina chirwere ndakudorara newe ndisina kondomu ndobvera kuti ndine chirwere but I have to compromise ndichingofa hangu at least ayo matters of life and death kolove haisi life and death kudanana nebhinya kudanana nemunhu anonyeba